Munhu ngase paswa masimba makuru nokuti hakuna simba rakavepo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswa kuna Mwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswa kuna Mwari. Zvino ivo vanodzivisa vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here, ita zvakanaka zvorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa, chitya. Nokuti iye haabati munhu pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa zvakaipa. Chambotitaurei topinda munyaya dzedu dzakaimba pano. Zvose zvamunoona kuita zvinopfuura zvakanaka kuita zvakanaka. Tinoona muziko ratinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuti dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari muchana kusvika apedza kubhadhara. Basi pano pamwe pacho pokuti mutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei zvekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara uchiona kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka chinokutumirai zvikonzo. Uyu ni muridzi wavo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekere nyambo kuita hana kunaka, pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume, kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari kati kupfeka hunhu muridzi wavo. Ndizvo zvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe muinaro vakadzi kuzorowa mafuta izvi wanga waita accident zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Mazvinzwa kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Neimwe tsamba iri mubhaibheri ukaiverenga inoti Jesu paakasvika mutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga. Temberi ikava tsvene. Vanhu vakasara vanamata vatsvene nokuti akanga abvisa vakaipa. Tofanira kuti tiite zvinhu zvakanaka kwete zvisina kunaka. Ine zvimwe zvimatsamba zvandinoona zvokuya panapa izvi. Ndichazitaura hangu nezvazvo. Bati pane imwe nyaya yamunoita so. Pana akambobata rize pamuda. Inonzi chipa chirungu scorpion ndizvozvo.
Mana akamboribata. Paribata rinoita sei? Arirume zvakanyanya rinongoita kuti pfo chete. Tati pachirungu rinonzi chi? Scorpion. Ndimakaenda kuchikoro ndatobvunza apa zvikanzi rinonzi chi? Scorpion. Saka tiri kuti scorpion ukaita zvisiri zvoinoita sei? Saka zvimwe zvamurikuita manje zvikuda kutondidenda zvikuda kundinzwa kuchindoti saka ndinokuranga. Ndipei nyaya dzinoda kutaura namambotoni. Dzokutanga. Ndogira maoko pamusoro utaura. Pamusoro ichangamiro. Munongoti taurai namangu panga vapinda pese mamutiku vati marida mamuteza amunobhadharewo. Ini madzimai vangu direct chari chigara kumbotakanetsana vakadzokera kumbopawo yanga iri nguva yekukohwa koja abwandisiya ndiri 1 ndakashingira kukohwa koja asi koja ane ndinetsa kuti ndikohwe ndega 2 days rechi3 racho ndaenda naatete romudzimai ndemundi adzimai vangu adzoke chikohwe koja tiri pamwe chete tataenda ndasvika kuna mai ambuya ndandata ko adzimai ngauye tibatsirane basa kumba ndakanza manje baba vako zvinoda baba aripo tatadzokera kumba ndaita basa ndakoja yapera adzimai ndichiona hasisipo kumba kwavo kuya vachinzi vaenda kubasa here singakonzisa kunzi vaenda kopi takata pamwe munhu anenge achimbofema chimbozorora pamwe achauya kudai mudzimai wangu adzoka tambogariswa dare rekuyananiswawo nanatezvara sadanzaiwa iyo mukwasha chibata huku uende nadzimai wako kumba huku ndandabata manhiri acho adzimai kuti ndiende kumba asisiko. After that, ndopanoona ndiri kuti adzimai vangu ndakutarisira kuti vachiuya kunokumba ndokwandiri kunzwa kuti varogwa vatorwa nemumwe murume ariwo lenimo muguta kwakopi ndabva ndati alright saka kana zvadai zvinoda dare ndabva ndaenda kuna webiness mazoe wozi ndiye anenge mupurisa wamambo yenguno ngati chamwaridzwa nyaya ndo yapangwi ndo yandiwire akanzora iti yochienda kwabobi unasoita proof of eye kuti unasokufikana kuti adzimai yako ndokavavashuwa here inde ndichifika handina kumbotirwa ndinomuona pamukuteko kunda ndasvika achiameni ndikabvunza muti wekutanga ndikati pachiameni ndokati ndadzindapo ndandienda pachiameni paya zvakanzi aiwa iyo nyaya watitaura mukadzi ndakatomuona ana rinimo wacho vachitoenda kumasoko ndikati mukadzi wakamuona kuti zvakanzi ndakaroora kusimba ndakati mukadzi wangu zvakanzi alright koenda itoshaya kuti ko mukadzi yamuona kupi because anoti akaroora osiya ko yamuona kupi ndikati mukadzi wangu zvakanzi alright iyo chienda unodzokera wodza munhu akutuma kuti ndamuwana ariko ndandenda ndamudza ndikati shamwari madhiribo ndamuwana ariko. After that zvakanzi nawebuyo webi zvakanzi chitsvaga mari yedare kuti tiende kudare inini zuva racho ndoka information wouya akabva ainzwa kuti muridzo mukadzi anga auya uyu abva kurumidzawo ndofungawo hameno mari kuti akakunzwa kuiwanawo sei abva nditangira abva auya kunofunga adzimai kuti ndivakauya here nekukwira dare kuno ndandaona ofisi chigwande vauya kubva shamwari samonini manje achigwande vanga vasingazive pamba pandogara vabva kubvunza amatanhiri ari dombo wangu ini kuti ndikubvunza pakudzi munezi zvakanzi ndeava pazasapo inyaya ndei vozangaona zveiji rekuti aiwa vakura zvakanzi iwe ndauya nesamoni rangu isusu zvakanzi aiwa iwe
Uyu ndiye muridzi womukadzi uyu wakuenda kusunga. Ndiye muridzi womukadzi. Saka ndonya yacho iripo mukadzi wamwe atakagara. Asi wapedza akugara neushu ndimo. Akugara neushu. Timbonzwai mukaseka-seka mumboti makanguma. Right. Wanzwa here zvataurwa Renmo? Kundura. Zvataura ndokuzvinzwa asina ndisi chikomba. Hausi chikomba chomukadzi wake. Asi uri mukadzi wakugara naye. Kwete. Hauna mukadzi wakugara naye. Iwo wati ukasvika kuvillage ukaenda kuona chami saka pamba pakaonopedza. Pamba pachazina kusvika ndakatoziva kuti ndikadaiwa kuti ndisvike ndirini hazvizoita. Zvinoita kunge pachazoita violence paya. Saka iwo pawanga uchindikazodzoka chimukadzi wenda muona wanga wamuona. Ndataudzwa nachairman kunzi aiwa iwewe chitodzokera zvako because information ndinayo. Aripo. Kurati wakadzoka neinformation asi yekumuona hauna. Handina kumuona asi aitonzi aripo. Asi ainzi aripo. Atoripo. Plus iye irenimo. Ungaita kuwedzera tinzwi? Iye irenimo. Asi ndisekuru. Mumwe watinogara naye kuvillage anonzi Nyakatembo. Akatomboya nadzimai vangu kuvillage kwedu. But ndoko kutanga kwevillage saka ndifunga vaifunga kuti pamwe tikangosvika pamushewo nekudzokera hatina anotiona. Asi akaona ane vakamuona vabvandudza ndikuti iwe chii chikuitika paya kati ina ndinazva ndikuziva. Prazi webhi mazowe akabva asangana navo vakombera pakobe akabva atoti zvokudini pandikasvika ndichitimudza ripoti iyoyo akabva atoti ini ndaitoti pamwe hasi ndemukadzi bhozemu yacho yakafanana. Kachivu yakatoti mukadzi aripo arimo here muno mukativu arimo here muno kativu hama raitombodzokwa kune kwese uyo ari kutaura kuti iwe uri mukadzi wake. Handisi muziva. Kuti sei ati uno mukadzi wake imomo yemakobhemu makawanda zvakadii kuti anange iwe kuti uno mukadzi wake? Munhu wakaona kwese azvinanga tinzwei Ndataura nekuti handisi kuzwa sei akananga ini. Ndataura kuti handisi kuzwa sei akananga ini. Shedzai mukadzi wawe ndakuda kubvunza nomwe. Ndinenge ndichitangira ipapo. Ngawezi rimwe zuva ndakatorwa ndifonera adzimai ndikuti vari kuronga zvipi nezvemusha wedu. Ndichifona ndifunga vanga vana ndichitaura nepafoni ndinzwe foni yamurume akutaura kudzimunetsi zvako zvokurohwa hembe izvo ini ndinokurova manje chaya iboyere mirai pakati ipapo mukamira sai papo semuziva rokurudyi Nozani muda. Zita renyu? Iti Mwari ndibatsirei. Delight cha. Light. Pachokwadi chandichataurira dare. Right, mapedza motiudza kuti vanhu vakagara apa ndivanani ende munovaziva sei ndisei vakagara ipapa. Murume wedu muzawasani kumwana asi murume wena hatizivi. Oda. Turuka rubindu. Ndiri kwasiswana. Kwe murume wangu. Murume anorova. Ndochinja ndakakusizira kumba pandakabva kumba. Ndakaripota maziva nekudharuweni. Aiwa murume akaramba kuenda
saka ini ndinokuona kwangu ndikushungudza ikora nesimbi kusoro achingondwa chichena shamurembera ndingatega ndisuri kuchiuza abereka kwa chimosimbisa tidzokera mwanangu ini ndichidzokera chidzokera chenda kwatete vachindidzokera ndakambira kwasadogo vachindidzokera tikabda wedza kugadzisana nekuda chimukora murume kuya toita panaje murume kaaramba vachina ndifambira ita sei kuramba ndakati izvi zvanetsa zvikandita sei ini ikandiende ndokubva kwandakaita uya mumuzivo kutanga kutomuona itwa aitombomona hangu acho pasini kumuziva adresi kutoshaya kuzoti kuclaimana nyaya yekuti hanzi chikomba changu ndikutoshamisikawo ndichitozviona izvi munongomuziva kumuona munongomuziva matuya mumizi tirimo yokuti kwira chikomba maimana ini handisi kutoziziva nditoshamisika nditozviona ndimati wakwirana kuti chikomba changu imaziwana pa bozi mabiswa panze kusatarira klemu tatende panze amati kazonge klemu panze ngokuziva nyegere chinetsa kumba kwedu kunje kuti ndegera chingorohonzi uri guri uri uri chitibatira chikomba chacho ndaitishaya andaitishaya udoti atondiudzawo pamberi pangu ini murume ina mutombomizendo chokwadi changu chitondipachikwaa aiwa zvokuti chikomba handisi kutozvizivawo haana kumbokufonera here rimwe rezuva murume achitaura nemi pafoni murume achitidzoka kupangazi akandifonera ndobva mati kuti ndaikoti nandidzoka kumba mukati amudzoke kumba nandidzoka mukati andioka ko paakakufonerai mukazinge matambidza mumwe murume foni murume wakatambidza foni imini ina handina kana murume wandakapa foni hapana murume wamukapa foni andina endai kunaina endai kuti iso toraisapo uyazotimitisira kuti chii chokwadi ino chaakaona chaakaudza chetinekiti kwati uswatu dismiss